Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma messages. Regedzai tibva tapinda muma messages edu. Atadzoka taka kubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Anzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 56 years ekuberekwa. Ndakafirwawo nemukadzi wangu. Mukadzi wangu uyo akashaika 2 years ago. Pane zvimwe zvinhu zvakaitika mukomanashi apo patainge tiri pazororo reChristmas. Zvakaitika ndezvekudaiso. Inini ndine mwana komana wangu uyo ariko kuJoni. But muri yake iri kuno kuzimu. Saka iye nekuda kwebasa rake ari mutendedze kuti ange achitora off paya pekuti vanhu vose vanenge vava pazororo. Vanhu kana vari pazororo kubasa kwavo ndopa vanhu vatonyanyisa kutoita busy. Saka anowanzokuya kumba munana August then over azodzokera kuitira kuti zororo ange achizova pabasa. So zvatinowanzokuita ndezvekuti December kana yasvika mhuri yake inobva yazodzika kuno kumusha kuti inini ndikwanise kuona vazvikuru vangu pazororo reXmas pamwe chete nekundisakurirawo even though ndiine mukomana uyo wandakatsvakirwa nemwana komana wangu uyo weJoni. Saka December uyu wadarika uyu vakauya Muroora nevana musi weXmas. Ndakatoti nasi Muroora uyai tinge tichimbonwa doro tichifara zvedu. Shuwa doro rakabva ratenga tikabva taswera tichinwa zvedu tichifara. Akazoti ava manheru inini ndainge hangu ndisina kudhakwa stereke asi Muroora ainge adhakwawo asi kwete zvekutadza kuziva. Tairidza radio Muroora ndokubva atanga kuridza radio achitamba kunyanya masongs aya erumba. Iyi mukomanashi munongoziva kuti kana ukanwa black label rino simudza nyere. Saka inini nemuroora ndora tainge tichinwa black label iroro apa iye ainge agarisa asina murume apa inini ndainge ndava nezvima weeks ndisina kana kumbogara ndakecha because ndo upenyu hwangu wandava kurarama ihoho wekuti kana ndava kuda kumbosuka tsvimbo ndinotoita zvekutokechawo izvo zvimvana izvi zvekumaruzevha kuno. So mukutamba kwaiita nengo yangu yakabva yamira vana vakazoti vachinorara mukoma iye akazongoramba achingotamba zvake. But apa zvino tainge tava mukitchen tiri mumba vana vainge vavata ndokubva angoramba zvake achienderera mberi achitamba apa aita kukurunga kurunga chiuno chake zvinyoro nyoro kudzamara munhu azototanga kutokurunga chiuno akaita zvekukotama akabata bench. Mukoma ndakangosimuka pandainge ndigere ndichinotanga kutamba kumashure kwama koti apa ndaida kuedza kuona kuti aizoita sei. Iye akabva atowedzera mukoma achitowedzera kutowainira nengo yangu. Iye paakanzwa kuti nengo yangu yainge yagara yamira akangonditarisa ndokubva avhara chiso chake akangoenderera mberi achitamba. Saka kakushemwa shemwa kaainge ava kuita kakabva kaita kuti zemo ringe richiwedzera apa yainge yanyatso kumira kare. Ndakabva ndatanga kumubata bata mazamu zviri soft so ndichimukisa muhuro ndikaona kuti ndipo paainge achitofarira ipapo. Iye akabva atanga kundibata sikarudzi yangu apa ainge ava kutamba zvishoma nezvishoma akaisa ruoko rwake kumagaro kwake uku achiita achidzvanya dzvanya sikarudzi yangu. Iye mukoma akabva ati baba munomu amuna space andei kudining uko ndinokuragidzai kuti ndinogona kujaivha sei. Takabva tangokwevana paya tichiseka apa tainge tisingadi kuti vanhu vange vachizviona kuti ndozvatikuda kuita. Takabva taenda mudining ndokubva atanga kutamba kusvika achizono turika gumbo rake one pa sofa mukoma apa achitra izvi ainge achida kuti ndikwanise kupinza ruoko rwangu mupaint make. Ndakafambisa ruoko rwangu kunopinza maoko mupaint ndichinobata sikarudzi yemuroora ndikasvika ndikabata matinji ndakangoti yo. Saka mwana komana wangu kusatya kusiya mukadzi akatakura kudai indava. Ndakabva ndamubata apa ndichimukisa apa iye ainge ava kungofemuruka achingobonyora bonyora nengo yangu zvezvekuti yaisara ichiita kakurwadzira because aiita kuitambisa zviya zvekuigwina gwina. Ndakatombozama kumuti usanyanya kuidaro because uri kundirwadzisa. Akati ndozvinotoita kuti
kuti iwedzere kumira, ndikuda kuti imire zviya zvehasha. Mukoma, ndakazongomutendeudza ndichibva ndazongomufungoresa pasofa, ndokubva ndatanga kurova benzi. Munongoziva kana wagarisa 2 minutes unenge watopedza. Tapedza ndakabva ndamuti, nasi uri kurara kubedroom kwangu. Iye semunhu ainge adhakwa akabva abvuma. Takati taure taure tiri kubedroom kuya, ndokubva tatanga second round. Apa Muroora ndiye ainge ava in charge. Akauya pamusoro pangu, ndokubva atanga kundikisa achidzika nemuviri. Akanosvika kunhengo kwangu, ndakazonzwa yava kupisa, ndokubva ndaziva kuti yainge yaiswa mukanwa. It was my first time kuijikiwa. Ndakademba vakafa kuti hapana kana chavakaona. Aiti akajika nengo yangu, obva anoisa rurimi pamabhora apa, achiita kutenderedza kabhora nerurimi. Zvaakaita mukoma akaita sekunge achavhuna mubhedha nepakati. Ainge akaita zvekutonona zvimwe kuda, ndo style yacho yavanoti frog style, yekuti munhu anenge akangoigarira. So iye akazvibalansa, akaisa maoko ake pamabve apa. Aiti kana akaisa rumwe ruoko kugotsi uku, chipfuva chobva chanze kumberi. Iye mukoma ndaibva ndanzwa ndichida kumupa mombe dzose idzo dzandinadzo mudanga. Ainge achikoira zvishoma nezvishoma zvisina dzungu, zvekuti ndainzwa kunakirwa. Achibva auya panzeve dzangu achikoira kudaro, ainge aine kamuka kufema kaainge kachiita achirumirira nzeve. Pamwe pacho aifuridza, obva akisa, obva akisa muhuro. Ii zvainaka sei, mwana uyu ndakatombofunga kumudza kuti chizivisa hama dzako kuti inini ndini ndava mukwasha wavo. Akabva atanga kukoira very fast zvekuti ndakaridza mhere, ndokubva andivhara muromo because ainge asingade kuti ndinge ndichizonzwikwa ndichizhamba. Handina kana kuzombogona kuzvibata, ndichibva ndaisa ruoko rwake kwakadaro uko, ndokubva ndatunda. Takarara akazoti ava makuseni. Takati tichinomuka mukoma, takatadza kutarisana nenyadzi. Akangomuka ndokubva apfeka ndokubuda mubedroom vana vasati vamuka. Haana kana kuda kuzogara, akabva ati ah baba ndava kuenda. Apa wainge uri musi wa 27, ndokubva aenda. Asi nanhasi ndikafunga bondera ndakapiwa nemuroora. Handirare kani, handirare hama dzangu, ndichimufunga. Asi ndiri kungonamata kuti mwana wangu dai aregedza kuzviziva. Iyewo anongoti kana ari makuseni paya anongonditi mamuka sei baba, eniwo ndinongomuti ah mwana wamuka sei. Ndinongomuona achitaipa but message yacho haizosviki, zviya zvekuti munhu unotaipa wabva wazodelita izvo zvaunenge uchida kunyora. Saka handichazivi kuti inini ndoita sei, ndomuapproacha here. Then ndobva ndamuudza kuti Muroora, zvezviya zvatakaitirana, wadii wambotsvaka weekend yaunouya nevana kuno kukumusha, umbondipakurira zvekare. Mari ndinayo yandakatochengeta, iyo yandikuda kuti ndinge ndichizomupa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru. Zvakangoma hazvo veduwe. Zvakangoma. Zvino kana baba votapa mukadzi wemwana, izvo mwana kujonikwa anenge ari angachitoti mhuri yangu zvairi kuna baba iri very safe. Izvo baba ndo vava kutotapa. Chiri nani ndechipi nai vedare, ndombobvunza kwamuri vanhurume kuti zviri nani here kuti baba vangotapa mukadzi dzani kuti mutorwa ange achitapa mukadzi wako. Chiri nani ndechipi nemiwo vanhukadzi, chiri nani ndechipi kuti umwe mukadzi ange achitapa murume wako, kana kuti mai vange vachitapa murume wako? Chiri nani ndechipi? Toti hapana choice, there are only 2 choices, you have to choose one. Ndeipi choice yaunga choose between mutorwa na mai? Zvakangoma hazvo veduwee.